Pamusoro vevana veZimbabwe kumatimana enyika nevari diaspora pamusoro muri sei kwamuri ikoko kuno kuwaiwa nyasha dziri kutichengeta. Ndasangana nemuedzo usiku wapera. Inini hangu ndanga ndisipo paitika zvitiko chaitika ichi. Mukomana wangu mukuru anzwa noise yemapetrol bomb aridzwa akandwa mudining nomubedroom nomuspare nemukitchen. Saka paabuda panze akamira paveranda aona mudining matori nerimi remoto, kukitchen yakutobvira, bhinzi rakaunganidzwa kusaidi rakutobvira, ranga ichida kupurwa racho ranga rakutobvira futi. So ndopaadzoka kumuspare manga makarara vanen'ina vake kuti arescue vapfana vadiki vakwanisa kuvaburitsa. Ndopaazowedzera kukuvara, but chandingotenda hangu Mwari ndechekuti ararama sezvo ake aita mavanga. Ndingomuchira hake kumukomana mukuru ronda rakuvara pahuro apo. Riri kundityisa. Dai Mwari vangopindira kana vana chiremba vangopindwa nemweya waMwari vatibatsirawo mumweya nemuzvokwadi mwana wangu apora. Ndo mamiriro zvikaita paground kumusha. So izvozvizvi ndiri kuzama kubatanidza kuti vanhu vabate kuenda naye kuna chiremba anobatsirwa izvozvi. Saka right now ndakangomirira kuti kana asvika kuna chiremba wacho kuri kudiwa chii chiri kunofanira kuitwa. Ndatenda vana veZimbabwe nemunamato yedu yamuri kutipa. Ngatirambei takashinga, ndo zvinoita struggle. Ndingochemawo mhuri yangu ndo yakushungurudzwa, yashungurudzwa mhuri yangu kumusha. Ende zvinhu zvinoitika pane vana mukuru usipo zvinhu zvakaoma. Ende ndangokurudzira vana veZimbabwe kumatima nenyika zvakuda kushinga nekubatana panguva yatiri. Nokuti ED nezvigananda zvake vanhu vakuda kuramba vaida kuponda vanhu kuti varambe vari papawa, kuda kudzorera vanhu kumashure. Zvino isusu ticharamba takashinga kusvika vatiuraya kana kuti ivo vafawo. Ndokuti struggle iyoyo itopera, haitomira struggle iyoyo kusvika zvanaka. Toda ngokutendai vana veZimbabwe nemunamato yamuri kutipa. Ndiye kuita kuti nyasha dziwande kwatiri tirambe tichichengeteka pamusoro penyika. So ndoda ngokutendai vana veZimbabwe kwamuri mose nemunamato yamunotipa. Rambai muchitivhumbamira, rambai muchitipa munamato iyoyo. Vari kundifonera zvakanyanyisa. Ndaikumbira kuti mubate chief bere wedu wamaitome ndiwamunogona kukwanisa kunge muchicommunicate navo. Inini for security reasons handisi kukwanisa kucommunicate nemi vana veZimbabwe pari zvino. Ndatenda. Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channels in Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukira pane channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingogara wakasubscribe, don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe takigirai nyaya yabuditswa about imba yamadzibaba veshanduko. Madzibaba veshanduko makabuda vachitaura yavo vachiti imba yavo yakapiswa. Mure Zimbabwe yanze kakandwa petrol bombs ikawanikwa ichitsva. Kutaura kwatukita picture ramuri kuona iro ndo rezvasara paimba yamadzibaba eshanduko. Ndofunga pane mapictures akacirculate mwana wavo akakuvara during the process yaitry kurescue amasiblings ake anga ari mumba mumaibhira reZimbabwe. Madzibaba eshanduko vakabuda vachikumbira rubatsiro kuvana vari muZimbabwe pamwe chete navo vari kudiaspora vachiti vanokumbira rubatsiro vachiti ndizvo zvasara zveimba yavo. Saka vachiti zvinhu zvavanga varima zvavanga vakohwa zvakawanikwa zvichipiswa zvakare mureZimbabwe. Hapana kumira mushe. There is an audio rakacirculate ari kucirculate madzibaba eshanduko vachitsanangura chiitiko chakaitika mureZimbabwe. Zvinoomera mushe. Ndofunga madzibaba eshanduko vakange vabuda vachikurudzira maZimbabwe kuti vapinde mustreet vachiteedzera zvakange zvataurwa navageza. Zvina kuzopera mushe. Madzibaba eshanduko vakabva vawanikwa vachisangana nedambudziko irori rekupisirwa musha wavo mureZimbabwe. Tikarequesta mwaita kuti mungonzwa zvakataurwa namadzibaba eshanduko mamadziro muri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Pamusoro vevana veZimbabwe kumatimana enyika nevari diaspora pamusoro muri sei kwamuri ikoko kuno kuwaiwa nyasha dziri kutichengeta. Ndasangana nemuedzo usiku wapera. Inini hangu ndanga ndisipo paitika zvitiko chaitika ichi. Mukomana wangu mukuru anzwa noise yemapetrol bomb aridzwa akandwa mudining nomubedroom nomuspare
nemukitchen. Saka paabuda panze akamira paveranda aona mudining matori nerimi remoto, kukitchen yakutobvira, bhinzi rakaunganidzwa kusaidhi rakutobvira, ranga ichida kupurwa racho ranga rakutobvira futi. So ndopaadzoka kumuspeya manga makarara vanin'ina vake kuti areskiwe vapfana vadiki vakwanisa kuvaburitsa. Ndopaazowedzera kukuvara, but chandingotenda hangu Mwari ndechekuti ararama, sezvo ake aita mavanga. Ndingomuchira hake kumukomana mukuru, ronda rakuvara pahuro apo. Riri kundityisa. Dai Mwari wangopindira, kana vana chiremba vangopindwa nemweya waMwari vatibatsirawo mumweya nemuzvokwadi, mwana wangu apora. Ndo mamiriro azvikaita pagiraundi kumusha. So izvozvizvi ndiri kuzama kubatanidza kuti vanhu vabate kuenda naye kuna chiremba anobatsirwa izvozvi. Saka right now ndakangomirira kuti kana asvika kuna chiremba wacho kuri kudiwa chii chiri kunofanira kuitwa. Ndatenda vana veZimbabwe nemunamato yedu yamuri kutipa. Ngatirambei takashinga, ndo zvinoita struggle. Ndingochemawo mhuri yangu ndo yashungurudzwa mhuri yangu kumusha. Ende zvinhu zvinoitika pane vana mukuru usipo zvinhu zvakaoma. Ende ndangokurudzira vana veZimbabwe kumatima nenyika zvakuda kushinga nekubatana panguva yatiri. Nokuti ED nezvigananda zvake vanhu vakuda kuramba vaida kuponda vanhu kuti varambe vari papawa, kuda kudzorera vanhu kumashure. Zvino isusu ticharamba takashinga kusvika vatiuraya kana kuti ivo vafawo, ndokuti struggle iyoyo itopera. Haitomira struggle iyoyo kusvika zvanaka. Toda ngokutendai vana veZimbabwe nemunamato yamuri kutipa. Ndiyo kuita kuti nyasha dziwande kwatiri, tirambe tichichengeteka pamusoro penyika. So ndoda ngokutendai vana veZimbabwe kwamuri mose nemunamato yamunotipa. Rambai muchitivhumbamira, rambai muchitipa munamato iyoyo. Vari kundifonera zvakanyanyisa. Ndaikumbira kuti mubate chief bere wedu waMaitome, ndiwa munogona kukwanisa kunge muchicommunicate navo. Inini for security reasons handisi kukwanisa kucommunicate nemi vana veZimbabwe pari zvino. Ndatenda. President Mnangagwa, kuwirirana kwakanaka chaizvo. Inga munogara muchitaura vani kuti ngatiwirirane. Chibatai mbwa dzenyu idzo. Mbwa dzenyu dzakupisa misha yevamwe vedu vanosapota Chamisa. Kana mbwa dzenyu dzikaramba chiita zveviolence izvo, vana vatinorambidza kuita violence inovaregedza. Batai mbwa dzenyu zvachose, musatomboreka mbwa dzenyu dzichihukura. Nyika haina rufaro izvozvi, vana vakatsamwa. Saka ndati batai mbwa dzenyu. Uye nokukasika, this is an order from a person. I'm ordering you as our servant to go and rebuild musha wamadzibaba eSanduku. Kana muri president wevanhu, hamupishi misha yavanhu, hamuurayi vanhu. Kana vanhu vachiurayiwa nokuda kuti munoda kunzi imi mugare pachigaro. Isu chigaro cheropa hatichidi. Hatidi zvinhu zvine ngozi. Tiri vanhu vakura, tiri vasaruka isu. Tisu varidzive nyika ino, vananyatsimba mutota. Kuti umambo hwedu huzare ropa, nokuda kuti kuna muzukuru wakandogara chigaro chamasekuru achachokubira. Izvozvo hatizvidi. Handiri kunyepera iyo zvino mabata panorwadza, mabata ronda. Kana mukarega kuita action and even to come and address us, pakupiswa kwaita musha wamadzibaba eSanduku, nokuda kwevanhu venyu vachipisa musha wamadzibaba eSanduku, apa tinapasa Masaya wakashaika paya ukaurawa. Hamuna chamakataura mukangonyarara. Mageneral ari kungofa. Hamuna chamunotaura munongonyarara muenda pairo cheka mota munhu watakati ida zvikuru igamba asi watoinda. Aiwa. Mwari akatipa upenyu kuti tirarame tese. Hatidi munhu wana anorarama oga. Tikaona munhu anorarama achida kurarama oga achiuraya vamwe, tinoti Zimbabwe Act against that person, whoever that person is. Hatitodi zvachose kunzwa kuti kune chizvarwa cheZimbabwe chinonzi chaurawa nokuda kuti kune munhu anonzi Mnangagwa anotanda kugara pachigaro oga. Aiwa. Temu yenyu yakapera 1. Chibvai. Hatichakudi zvachose. Chero zuva rikabva nokumavirira
rikaenda rindovirira kumabvazuva, imi hamusina chigaro cheupurezidendi muZimbabwe. Takubvisai, chibvai, itai vatichakurespektai. Hatiri kuzoti chibva, nokuti kana tikata shungu tichazokuudza kuti chibva, wakonewa, nyika yatema newe, nyika yazara ropa, nokuda kwako iwe chete, kuda kwako chigaro, nokutora hama dzako uchiisa ipapo, nokuti bira varombo. Aiwa, patakakuisa taida munhu anogona kutimiririra, atimeka sure kuti muupenyu hapana munhu anoparadza upenyu muZimbabwe, atimeka sure kuti masodza anodzivirira vanhu vese kwete munhu mumwe. Zvino kana yeni musodza, kana yeni mupurisa, nhasi ndiri kuchalenzai, tikakuona muchiti pwetere muchisapota munhu mumwe, Third Republic ikauya wapinda bhizi, ibva wasiya kana munhu achiitira vanhu zvisina kunaka. Handiti tabva hedu murunyararo tadogara kudzimba, imi moyaso kudzimba dzedu motipisira dzimba, kureva kuti kudiko muri kuda kuti tidini. Mapushira mutamisa kukona, mapushira geza kukona, isu vanhu takatarira hatisati tataura. Zvino takutaura, chitiregererai kutinetsera vanhu vedu. Tamisa makamubvutira zvigaro zvake, geza munoti wataurirei umbavha hwenyu, nokuti maiba achiona ari mupoliti bhiro, iye geza nomucentral committee aivamo iye geza uyu. Saka tinototi pamberi naye, nokuti uri kutiradza zvinhu zvanga zvakavanzika zvatanga tisingatozivi zvachose. Imi muchitibira imi, kana mamusingabi hazvinei nokurwaba, hazvidi kurwa, budai pachena muuya patigare pano pamwe titadzane kuti wabaiwa kuti handina, toita audit tichiona kuti pakabiwa here kana hapana. Kana musina kuba, you are acquitted. Kana makaba, you are not acquitted. That's what it is. Zvino kati uya tichaurirana watidzvinyirira, toda kuti iwewo wakurwara iwe, toda kuti uchibvawo patigaro simbogarawo naChinyatsemba Mutota, nana Chiwenga, nana Tamisa, nana Geza. Iwoti ndini ndega chete ndinoda kungotonga. Aiwa taramba. Izvozvo ndo zvatisingadi zvachose. Pisi tinoida, rusununguko ruda, zvese tinozvida, asi hatizvide at the expense of life. Nemisha yavanhu ichitsva. Zvinoma kutamba nepanopisa. Manje so mukaramba muchipisa dzimba dzedu idzi, muchipisa dzimba dzavanhu vanosapota Tamisa, muchinetsa Geza nokusunga vanhu vasina mhosva. Vaya majenarisi achisungwa, masapotasi ana Geza nana Tamisa achisungwa, mahara achigara mujeri asina bail. For months and months zviri against the law. Iye zvino munoda kukanya mutemo wedu, muchitora mutemo wedu kuita kukanya kuita matope sezvana zvidiki. Kukanya mutemo weZimbabwe, unonzi haubahwi, iwe unobata mutemo iwoyo oga. Uchida kuchita kuti zvinakire iwe tete navana vako. Pasinewe, ndatotaura. Kana wakadaro, kune munhu wakadaro munyika muno, pasinaye. Ndataura kuti kana pano munhu anoda kuti vamwe vafe iye achirarama ari oga, iye wakadaro chinoti pasi naye. Ndataura ini mwana waMurozvini. Pasino munhu anoda kuuraya vamwe, hatidi vanouraya vamwe zvachose. Kana manzwa, siyanai nokunetsa vana. Garai kudzimba dzenyu, makati munozvigona. Munogona zvese, kurapa munogona. Handiti, kugadzira mota munogona. Kusakura mbeu munozvigona, zvokupurutsa ndege munozvigona, kusima miti munozvigona, mabasa ose ari muZimbabwe munagona. Nyange kuriritira chembere nokushanda muchibvisa madhodha echembere munomagona. Ya, ndozvamunogona. Saka tati chiitai hezoko, yero basa takupai, chiitai moga, muone kuti rinorema sei muZimbabwe. Zimbabwe inofamba chete ichinda mberi kana tichiwirirana, kana tichifamba tese. Mukaita mafambire urudzi urwu watakuona urwu, aiwa tinoparadzana nzira. Taikusapota chaizvo, chikuti vasikuru anotonga nyika yedu zvakanaka, makatora mambo kubva mumadzisekuru. Zvino kana kutora matorero iwawawo, aiwa hatichadi dzosa nyembe dzedu dzosa, hatichadi. Wakoniwa ibva. Deno wainga uchida kuti tikunzwire tsitsi, bata mbwa dzako dzopisa misha yavanhu nokuuraya vanhu, kurayira kuti takurambirei. Chibva iwe bvapo. Mukadzi ndiye wasina, nokuda kuti dana anga aripo wairi kupa mazano akanaka. Waguta kunyarwa. It's only one word. One word ndikangozotaura ini kana Zimbabwe kangozoninzwa ndati tsverere muridzo.
muridzi atenotaura tsarire yacho kuti in court haumbafuwa akazviwa iwe. Unongozoona hatidi kuti kubata moto, for example Sarajevo incident ya kubatidza moto pane peturo unopedzisira nyika yese yabaka moto. Hatizvidiba chibva tichiri mupisi, hatidi hondo, hatidi kurwa, hatidi kupisana misha, hatidi kuurayana. Chibva iwe ndo wakutoisa hondo munyika yedu iwewe. Watova security threat chaiyo chibva hako, hatichakudi. Ibvapo. Ishe wenyika wataura Nyatsimba Mutota. Atanga achiongana Chamisa na Chiwenga. Na nyoka yemabhunu. Tenge tiripona gesa achigesa nyika. Okoyo kwakuya hurumende chaiyo kwete dziya dzamajaira dziya dzokubatsira. Aiwa, iyo zvinotakuya nehurumende yavanhu inonzwa zvichemo zvavanhu. Chibva iwe wakoniwa. Nyatsimba Mutota addressing you.